say guys so nasi tauya shakare kusotsvaga jecha kuno kunehambo kuya this other day ndiri one out ndichidi ndichicherera jecha so chakuradzai kuti ndaishera sei ndo hwisauti vamwe vazhinji anongona kuti uri kuuraya mota nekutakura jecha nemota but right now ka we literally don't have any option ine zimacha vanhu vakabosa macha sei but transport kunoku like I always say inonetsa even kuda kuona nengora kozi zuro tambosa mafuti kuti tinge chibatsirwa pamwe nemunini wavazenge because last time ndiakabatsira kukweva huni but unfortunately vhiri rengoro rakanzi rakafa here kudididi sa vana kukwasa kuwana ngoro plus iye wacho nemunini wacho ndofunga anogara ari bhizi saka tatiora iti sezvo muvaki achida kunge achiendera mberi nebasa I will just go nechi naka Verisa kangu kachoni. My prayer ndeye kutongoti ingo ramba chiso famba because at the end of the day tika regera kutisakula jecha rachoni basarani munhu wakwa arichivhi mune timu rake rino baradi ramira. So ando macheza ndino ita apandite mabhaketi angu 4 ini ndino chela nchida yoso yoso visa shangu andili jecha redi kaini motai Ndokasa kumaisa moda, but then mune dishi rimo mukadzi. Saka ini zvandochizoita manje. Ndodai. Wani rangu roriya riya. Ndoisa mavhu mukati mechime dishi. Aya ndombomasiya akadero. Kuitira kuti ndizvinyebere kuti chidarova basa. Handiti. Takudzoka apa. Dishi redu rinopinda mabhaketi 3 saka mini kuti ndinoda takura bhaketi 7 guys saka vanhu vachataradi yekuuraya mota yakatofa guys saka hapana zvazvichachinja mota kufa yakatofa ndo zviripo izvozvo kuti mota yakafa saka pureya ndeye kutongoti ichidi irambe ichifamba chete mona manje Ndimwe ndoridi ndoridai
Rimwe manje riari. Ndochitora manje kuzadzisa chi aya mabucket aya. Tsvaka kuti pakaona. Saka ichi chichoshanda sechi sechinozadzisa. Handida kushandisa for sure. Izviri fast izvi. Even though I have checked the last one, can't have anything of junk food. No matter how many times I knock, I can't have a bus. So I'm going to go to my six. She's going to sing, guys. There's a app and which is a sanity. You got a gaba. Saka Verisa, Yashanda Basaraga, one this project. Ya go go. You don't go in Yasha, would I start yet to go to the passive party? I'm expecting anything. You know, gonna go to ga. Passy anytime. Mona man. Yeah. You know, when I'm going to go for any time because you know, Shanda Shaka won this. First, but let me out of the sheet. I end up using my car because there's no option. I think I'm really foot. And if you take out to talk about the project, more so I think I'm going to actually to go to Natchakati, Natchakati, transport, Natchi Yeti. A motor catch up and get for a girl. So can do my son sit under a tunnel to the sea? So I think tighter 5 month trips is what I ask. So do a trip with a total. Saturday or so to a pizza. My card books, what I guess out to my friend out. Ready?
zvovhara. Takutoenda. Guys. Yanyara manje. Takuteuka ziya chaiko. Kazvino nyorova nyorova. Yo last trip yedu iyi. Rozadza zvese. Kata 7 ma trip nhasi. Saka takuita kunozosenga pitsend. Saka pana apa. Jecha kwatachiuya kuti kwakaita chinhambo nekumba pasi padhuzi hapasengeki futi nemabhara wotosenga nemota hazvitoiti kuti usenge nebhara rongwa ukasenga nebhara ka wotoda more than 30 trips sasaita 7 trips ndochi ndozvataita apa saka pada kupedzesa choenda kunochi offload the last trip yedu yeuyu yenhakirani chauya zvakare maybe neka uyu Neka foshiro kuti tite level up pese apa pa. Pamwe pacho patazopesera. So that hapazoita kunge kagomba because isusu hatidi kuzo encourage. Zvina so erosion wati zvinozokuku zvakati zvinozonzi ye makanganisa apa basika chato pagadzirisa ne foshiro taikanganwa. So that panonasoita level level kudai so pachienda pafanana nekamwe pese. Saka jecha kunogura kawandisa ipapa pa ndopa rinowanika. Vanofana kungocherawo asi uchisiya uchasei chizoita kuti pasazo konzeresa kuti kudzika dzika too much pavango sora pali level zvakanaka saka last for today kunoku dozo chisenga pitsend ndo yangu yatangura kuti tichitondoona sitotanga tambobika lunch because izvo zvizvi mbuya vamwe vanogona kubvunza kuti kosei mbuya tisiri kuvaona Mbuya vako vaenda kunzvimbo nezvemusangano ndofunga zvesocial welfare handizozvi kuti zvodzi chistrasi ndaona vanhu vakaita vechikuru vachiinda kumusangano saka ndofunga ndokwavainda vadanzirwa musangano saka nhasi titega asi last road yedu yakati zare mashizha because takakunzwa simbe kukura patidzira dzasuku saka tatuye kuno kukadi kwakati zarei ijecha rachoni so yaanaka uku ndoko Ndokonzi kusenga jecha last trip Verisa akasimudza jecha iri. I think ndokuda kunge tati ngoro 2 and a half hameroti 3 dzosvika here. But ndo ratina last trip yedu. Saka mwana wana kuti kose usiri kuchera uchidaiwo so. Zvotogwadza izvi. Kudodero kwacho ndipo gwadza. Tade dzangu panjuice apa. Ndo zvakuenda ku pit end. Anasenga kala manheru tozoenda kumvura mona manje What's about? Passing. What's about? Right. Woo-wee. Shaita thing for the meantime. Try to anushka papi ni kuwaka kwa ke. Ashasa jeche. Tawanda kuno simuza. Pisa maybe in 30 minutes. Kutsumuza 40% saka ndizvozvo guys chill out